Madokachere tauya nadzo dzanyasi zuwa rochi24 mumwedzi uno wazvita potiri kuti mangwana tatosvika iwaya ndo zuwa karo kirinamasi aiwa pasvino mhanduwe rekai tikunyepe zviri munhau dzanyasi wachamisa wagonziwo waenda kubulawayo wakapa hwarawanho chembere dzinosvika 200 zvokudya nozvokuti wafare panguva yokirinamasi ino wari kuti iwo zvinhu zvii zvagoita kusimudziwa nohomwe yo Christmas cheer fund rekai tigoona kuti zvinopera sei. Iwo wachamisa pokare mumasoko yawo opa kirisimasi wagototi wakomana kuregai kuvhundutsiwa kuregai kusha kuregai kuperehwa notariro nokutoti tariro iripo hizere iri kubva kuna Yahwe kwai zuwa ramangwana panenge pakaita kunyangariwa chaiko pokare gore riri kubatari kwai goringai muone Yahwe wachiita basa rawo rekai tirambe takazviringa mabuja wamwe ndo wagozviringa wakati aiwa paribe ari kundoreketa manyautsa mukamwa paribe chisvinui chaanenge ari kuita tinenge tichikunyepai mhandiwe kuti zvakatekera sei. Kuno vamwe vanhu warwadziwa vari kuramba vachireketa kuti kohokonai Watchman Ncube nobatora chero CCC wese wagoburika vachireketa kuti aiwa usu hwachamisa tichahudaba tichagohusenzesaba asi izvezvi pakaitiwa sarudzo pangulumane papa kwaiongo wakatoita kunamira chaiko usu hwachamisa obva wasaya kuti kohokonai wakomana zviri kuita kudando kuramba kurambiwa chere kana kuti zviri kutekaira sei. Ticharamba zvedu tichiringana kutoti ipapa pari kuratidza kuti pane tusvinhu turi kuitika rekai tirambe tichiringa tinenge tichinyepana. Wobepa nauro site wagoti iwo danho reparamende ragopisa mari yonyika mhando yekuti yaikupisa inosvika zviuru 400,000 US dollars pachirungu kuseenzesiwa kunadzirisa umba waya Mabel chinomona kwai changa chiri kumona mari mhanduwe kuti imba yacho inake wakomana pakanyangariwa apa kwai vanhu wakaita basa iroro waribekuenda kumatenda kunoendesiwa vanhu vese zvokutoti ipapa kwai iyo machira okupfika mawindo aye kwayanga akaseenzesiwa mari inosvika zviuru 64 warume idi ndo mamimira kuenda aya muitira wari kuita wacho wazonyanya rekai tirambe tichiona kuti zvinopera nekupi danho reparamende rinenge ribe kubvuma kana kuramba nyaya yacho payapinda kumapepa omanhau. Gurukota rinoringa nozvomari munyika nobazi rozvomari vari kuita kutamba nevanhu idi ipapa makambani anokweretesa mabasa ehurumende anga ari kurwadziwa fani mwedzi yapfuura ino kuti paribe mari dzakauya dzawaifanira kuti wapuwe dzinenge dzabatirwa vanhu vari kubhadhara zvikwereti kumakambani iwayo wakomana hurumende inge iri kuita kumora mari kuvanhu asi yoreka hayo kuendesa mari yacho kumakambani zvaita kuti makambani iyaya avhiringike mhandiwe wamwe kutosvika pakuburitsa vanhu mabasa nokuti mari dzacho dziri bekuuya kwaino hurumende tiri kuzviziva kuti ndo zvakaitika asi kungori kunonokera mbichana basi kuti tiwape mari dzavo asi tiri kuvapa ko dzagendepi kana madzitora kaa kuvanhu chidziendesai kaa kwadzinofanira kuenda imi pakanyangara apa pakanyangara rekai tirambe tichiona kuti zvinopera sei. Kuno makombi mairi mhanduwe kwai aita kutungana zvavo kunge ng'ombe dziri kuwira kupinda mudhibhi mumugwagwa woseke mugwagwa iwo aita kugwarasha vanhu ipapa tandofara kuti paribe hanzi apfa nguva ibodzibodzi iyoyo asi vanhu vanosvika 15 pamakombi mairi iyayo kwai wakuwara wakatoita zvokuendesiwa kuzvipatara idi zvinoita kurwadza rekai tione kuti zvinopera sei. Izvezvi kureketa kuno kwai vanhu vekuguruwe vari kuita kugara wakaita kuita kuringa
pasaiti mhandiwe kuti mbana ari kuuya nopabendekete nokutoti pakaita kunyangariwa kwai kuno wanhu waakusvika 12 wapfa wapondiwa pariba ari kuziva kuti chii chiri kuitika, mbana ari kuponda zviri kupondewa sei kana kuti zvinenge zviri kudini, pariba ari kuzviziva. Kana pakadaro pakanyangaraka, regai tigoona kuti zvinopera sei, zvinoenda nokupi, zvinenge zviri kudini. Tinoramba takaringa tichindonyepana izvezvi kureketa kuno. Mvura iri kunaya mhanduwe kwedu nokwamutoko. Magoiona ka mhanduwe kutoti mvura iriita kuuya, iri kumiraba, iri kuuya chaiko kusvinu. Patinoreketa paye kuti wakomana zviri nani kuti chikara rinaye pane kuti risaike, idi zviri nani. Asi wendo huno wakaita kunonge hwakurima pokare wamwe wakarima matoro chapfa chese chibage chiya, wakomana zviita kuhwadza. Dai wari wamwe wanhu watoita kurima mupunga chaiko, nokutoti mupunga ndo unoita ka matoro, nokutsvaka mbeu yotsenza dziri kwaRusape dziya kuuya nadzo kwedu noBuja kuti zviite zviri nani peno zvingaite zvakanaka. Ipapa wanhu vari kunzvimbo dziri kudunhu rokumaTepererendi vari kutoita kugara vachisha kureketa kuno nokuti mvura imana iri arikiita akaita kunyangaritsa. Izvezvi kuna vanhu vatatu vari kunzi wapfa nokunyura mumvura. Wakomana. Ndipo magontoona kutoti makore atagokura kuchiendesiwa vanhu kumwombe ka zvaitibatsira nokutoti tagofundira kutuhwina tiri ikweyo. Bhagu unotorova kusvikira wakona kutuhwinako. Nguva dzakadarika dzasvika, aiwa unenge uri pari nani, nokuti pakanyangaritsa ipapo. Regai tirambe tichiona wanhu wanga warikuita kutekera wanongewa mhanduwe kutotekaira vachigwidiwa idi, nokutoti panga pakanyangara. Apa kugwidiwa kwacho mazuva ano kuchiri kugwidiwa kwokuisiwa matomboba. Aiwa unogwidiwa nomari. Chikwama ndo chinogwidiwa mhanduwe. Ukatekaira zuva rokugumisira rakaita sanyasi kudari, uchida kuenda Buja kwaye ungori kutobhadhara kana kutopfuura 15 madhora. Mhanduwe, pafungei 15 madhora, mari inokwana kuenda kuBulawayo yange iri kuenda pamutoko basi. Ukatozoda kupindirira Nyamapanda 25 idina yawe pakaita kunyangaritsa ipapa. Paribe chizvino, asi regai tigoona kuti zvinoperera kupi chaiko. Kwai kuno vamwe vatsano kukaroiwa batiwa nomhosva yekubhinya mubvana nemakore 14 wabva watonzi wanga wagare mujere makore 14. Tikuramba tichitenda wabata nomhosva iwawo. Apawo kuZTA Zimbabwe Tourism Authority kwai izvezvo wakomana kune vanhu vakuru vari kundomisiwa mabasa zviribe kana kureketiwa kuti chii chiri kuitika. Regai tione kuti zvinenge zvienda nokupi pokare kuti zviri kumbotekaira sei. Ipapa kwai mumwewo pokare ari ndiye umwe anga ari kunzi anomhosva namagaya pabodzipo, ari ndiye mwana achengeta tapiwa chikondo. Aiwa kwai chikondo aiwa angachienda hacho atakanwa mhosva anza aribe mhosva uyu. Regai tione kuti yamagaya acho ine kwaichaenda chere. Kuringa kwedu aiwa paribe kwerikienda. Inyaya basi yekuti anga akatsikana konzi nawo kuna azokumbira masori acho anokumbirwa iwayo kuti zviite zviri nani. Regai tirambe tichiona kuti zvinoenda nokupi tenge tikunyepai. Sachigaro Dynamos Bernard Rusengo kwai ati aiwa vanhu vese vari kutungamira chikwata cheDynamos ngavachimire basa nyasi. Idihwi, regai zvizonzi ndosaka paribe kwainoenda. Regai tione kuti zvinopera sei izvozvi. Toringa dziri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa kwai South Africa inenge iri kuita iri kubatsira nyika yeRussia, nyika yeChina nenyika yeIran kuti waite mutambo warimo muSouth Africa. Mitambo yemasoja mumvura
ya kwaizviri kuitika mwedzi uri kuteera iyoyo. Unobva waona naye kuti pakanyangara, regai tirambe takaringa. Izvezvi mapurisa ekusouth Africa agonze kunzvimbo yeNorth West agotora michini yenge iri kuseenzesiwa kuchera-chera zvicheriwa zvopasi pofu nevanhu vari bemvumo dzokuchera-chera. Tikati ewo makuona kana matora, regai tichiona manje kuti zvinoperera kupi, zvinoenda nokupi, zvinenge zvichidini, tinenge tichinyepana. Nyika yeBelgium kureketa kuno yabatana nonyika yeSouth Africa pokare ichitsigiwa noBrazil, Colombia, Ireland, Spain, Mexico neTurkey kuti watsigire nyaya yakaendeswa neSouth Africa kudare International Criminal Court. Waisraeri heno wakapona hwendo huno, tichinoramba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Upo kuZambia kuno mapurisa mairi apuwa nyembedzo pamusoro nokutoti hwakaita tusvinu tokuramba mari yochimanjambudu pamuzinda wondege woKenneth Kaunda. Aiwa wakakona, hwakaita tusvinu aho. Tikuwaroera manja tichiti makorokoto. Izvezvi kwai kuno vanhu vanosvika 10 vaiseenza kukambani yoSamsung wasungiwa kunyika yavo yoKorea nonyaya yekutengesera zvinhu zvinoitika kuSamsung vachitengesera imwe kambani waChina inonzi 10nm Tech. Wakomana pakanyangara apo, tikutenda kuti wabatiwa. America wakomana iri kuita kureketa izvezvi, vari kundogara vari naye Epstein file kundokosora, Epstein file kundosimudza kagorokoto, Epstein file kundovhura dziso, Epstein file pakanyangara. Wari kuti wano mapeji anopfuura miriyoni. Ngavaburitse ndozvagonzi naBill Clinton. Ndikuzviramba zviro zvauri kureketa, chindoburitsai zvese, paribe kana chakabisiwa. Imi vanozvidaba, regai tione kuti zvinosvika kupi, nekuti pakanyangara ipapo. Apawo mutambo yeAFCON iri kuita kunakidza, mhando yekunakidza kusvinu chaiko. Toramba tichizvitenda izvo, dai zvaramba zvichiendera mberi zvoAFCON izvo, hino kuti wamutsepe zvavari kuda kuti igotsepetiwa makore 4 waribe kutidzorera mumashure chere ipapa. Regai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi, nekuti pakanyangaritsa. Asi tiri ipapo zvedu kwanyasi, regai tichigumire pano. Ndini wenyu Mhandu weonhau.